Dokuwedzera dzori papa. Ayo samanya kayo ndapiwa prophecy. Ngomira kama ndimendopozea aka. Ungura komenda prophecy. No, kwete prophecy. Saka chimira kasipakisa. No, ndimufana kundindira. Ndemvangeri. Vanhu havachatya Mwari, vanhu vakutedzera mutemo. But kutedzera mutemo kwakanaka ndozvinodiwa naMwari. No, mitemo yanga iri yana Moses. Na Moses una nandebvu. But Bible inoti kana muprofita akaya kwauri kanditika akakupa chiratidzo ichi chikasaitika ziva kuti shoko iro hatina kupora. saka yango debate renyu but hembe hadzitadzisa vanhu kuenda wadenga but dzinovhiringidzana zigo kana vaya kuchechi vanenge vakuchiona tinti yellow yaya nekusvibira kwanenge yakuita ichikwira kuzvidya kwaka ndo zvavanenge vakuzuma. Zigo is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigo $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist. Ladies and gentlemen, we have just concluded the Carnival City Night of Wonders hosted by Prophet Passion Java. And this time, Prophet Passion Java extended a courteous call kuna Evangelist Marufu. You know Mavalu's Evangelist Marufu, what he stands for, and coming also from an Adventist background. Saka baita yatingati fact-checking mission, Sadak Observer Mission, vachizoona kuti zviri kuitwa apa zviri free and fair here, zvinonzwisisika here, and something of that sort. Saka toda kumbopa muvhangeri today mukana wekubvunza Prophet Passion Java anything that you would have seen pa service iyo pakabuda vanhu madhimoni, pakataurwa nendimi, pakapiwa vanhu maprophecy, some of the things which might be foreign to an SDA person. Saka welcome Prophet. Idiosyncratic. And Evangelist, welcome. I'm happy, I'm excited. Prophet. Evangelist Mandev. Once again, Prophet. It's a joy. It's an honor to meet up with Prophet. Yes. I was there. Night of Wonders. Yes. It was exciting to watch. I started in my arena zvedu but tichiona zvaiitika background. Yes. So I think it's a nice platform that you have also opened for us so that maybe it's not a conversation. It's a long time coming. Yes. You see, so I think it's maybe it's a point of departure after this. You would find kuti murume uyu Mwari ari kumukudza. If politics happens in SDA mamanje vachabuda and you start his 8th day Adventist. Antanga chi? 8th day Adventist. Inenge ine mutemo but uyu unenge wani wechi Gen Z. Chem amatuke mitemo. Yes. Kuti itimu ndiye masutu kai ku7th. Yes. Yeah, but kunenge kwakunasorwawo kamwe ka fashion and sapatina and 8th yakavutaurwa nguruwe. No, jokes aside. No, I think I wanted to also comment on issue yekuti Evangelist wanofora chii. Yes. I know. He's Prophet also first kutaura nyaya. Aiwa zviko ndikutamba. I think vanotonyora mucomment section. And how do you feel about it? I think I'm making a podcast. Then there was this man also akaipa podcasting the Bible Truth. And akati zvandiri kukuudzai zvichaitira. Muvhangeri wachabuda muSDA. So I don't know, maybe kazhinji kana uchitamba draft vari panze vanogona kuona zvimwe zvivharo zvausingaoni. But to me, that's not my conviction. But I will tell you something you don't know. You will not leave Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist is evolving. You would find kuti muBhayibheri Mwari kana ada kutanga a movement. Chinchaitanga pa vana vake Mwari imari. That's why you'd find kuti ku Seventh-day Adventist when it comes to my church ndokwa kuona vanhu vane mari, mabillionaires, mamillionaires, the likes of kana Tagwirei ana vemwe wesawa wane mari. Number 2, after ipapo
movie yaMwari second thing was mtemo. Seventh Day Adventist yacho kutoti seventh day mutemo. So big on Saka ndo chechi inobata mtemo. Yeah. Then thirdly, pese pano umwari pane politics dziripo. And you'd find vanhu SDA zvanga vakasungwa vakunotanga unosununguka vachinopinda politics. Why is it important kuti church ive involved pa politics? Politicians make decisions for us. So if we are not part of the decision makers, then the church is in trouble. So avavo manje kuma youth manje vari kubudawo vakuonekerwa vakarwa masuti. Unoziva timi ndaingoenda kaona varume vose vane masuti kudhara ndaiti mwana vane mari. Kusvika ndazoona kuti vamwe vacho vakomana veku7 Day Adventist. But the point is ava vachangozi vanhu vemuchechete. Vanhu vakubudwa muchechi manje vachino represent a Seventh Day Adventist. Yakudadisa kudarika zvakudhara. Kudhara yaidadisa ko akapela. John the Revelator. Yeah, don. But now zvakudadiswa kanoti ipiyo zvanzi kwana marufu wendebvu anonamjira. Saka vanhu vanobvonofungidzira kuti vakubuda because zvinhu zvitsva. I don't think kuchechi kwenyu zvaibvumidzwa zvemasocial media zvekuuya pamapodcast and stuff like that. But now you would find the Seventh Day yane maYouTube ayo, yane mafacebook ayo. So ka vanhu vanoona kunza kuti vanhu vakuda kubuda chimume aya hachisi kumusha kubuda chimunhu chekutotanga. These are pioneers that God is raising. Powerful. Thank you for that. Since it's a zvinhu zvinyowani zviri kuuya, church yanga isiri used to that. I think thank God for COVID because ndo yaita transition iyo. But vanhu vacha vasati vanatsobata vibe. So and also is tauyoti we are a breed mixed. And zvakajaira kuona vanojaira izvozvo. Tiri kuya even language imwe tiri kushandisa. Yeah, you see vanhu vana kujaira izvozvo. But ndo you see Jesu anoti ngwara isenyoka. I'm sending you among the wolves as a sheep. Be wise like a snake and gentle like a dove. Ndatangire pamuri muvhangeri mubvunzo wenyu wasodoi. Okay, tinotanga kupinda mubvunzo. Okay, I think when I was in church, there were things that I was observing also. I think close kune pana ndakagara. Why are you laughing? Because wakutanga kuti wabvunza mubvunzo watanga kuseka uri kuchiko. I think close mana ndakagara. I also noticed that we are not used to that from where we are coming from. Because nokuti vanhu kana vachiuya kuchurch they understand kuti vari kuya pamberi paMwari. So I think there's also a verse inopiwa na Apostle Paul, 1 Timothy chapter 2 verse 9. Paunoti vakadzi pfekai nekunyara nekuzvidzora. So sezvinoita vakadzi vanoti vanotya Mwari. So I saw also women in the church. But dressing yacho yanga isina kunyara. Yanga isina kuzvidzora. Apata pano dressing vanhu vari, but also they were praising. Vangasangaita kuti vaenzi. Manje waiso kadumbu kachioneka chechi. Saka paanozoda vanga vachinokotama, vaitokotama tibva tatoona kuti maitoona manje. Sapatina yadi. Of which was worse is yaenda pachena. Muchechi mama. Sapatina. So mvangeri wanga wagara padenga. Ina nakagara vanga vane clear view. Apa takagara pa. Of which the lady was yellow. Very yellow, like pale yellow. Maitoona. Iwe wanga wakuanalyze. Ina ndakuona hangu zvokuzoti pale yellow chi. Iwe wanga wakuona zvakakosha zvina. Wana wangu ari 7. Hazvina kuipa wakasengwa kuti pale yellow. Kuzoti pale yellow, very yellow ndiwa kuda. What's the question then? So yeah, so the question is kwandiri andika kana munhu ari muenzi we understand because ari kuuya first time chamubatsira kuti understand kuti ndo zvaari kufanira kuita, but to them ndichivaona ndikuona sekuti vanhu vari kutoratidza kuti they are praising, they are part of the music iri kuitwa, they are also participating in prayers, they look like real church members who are used to the services. But the dressing is not resonating to what also the Bible teaches. So my question is to the apostle is, does the church also align itself with the verse
or not women dress modestly? What is the message I that think you the also main put question into? to that is we have to understand the whole Bible. Bhaibheri harisi mashoko aMwari chete. Bhaibheri rine mashoko aSatani, roita mashoko aMwari, roita mashoko evanhu. Panonzi napo ndinonyora seni. Kune mashoko aJobhu. Handiti? Saka kune mashoko anonge achirehwa naPauro kukereke yake zvichienderana nedambudziko riri mukereke iyoyo and zvichienderana nenguva yeikoko, kwete nguva yedu yeikoko. I'll give you an example. Hazvimeke sense kuti sekuru wangu akandiinspire zvinhu zvechechi wauya nhasi tivabvunze makwesheni ekuti transgender todhila nayo sei, munhu yanga ari murume amukadzi todhila naye sei. You will not even understand. Even Paul wacho akadzoka nhasi tikamuti ngochanidzi anoti kuti amuti alright kwa asisina mnhengo wechirume ane nhengo yemukadzi nemazamu anodhilwa naye sei, anotemwa nemusoro because anotemwa nemusoro because inonetsa kupindura because God is the same yesterday, today and forever, but in an environment that is changing. Is an unchangeable God who is in an environment that is changing. Saka tirambe takangouma musoro kuti hembe dzechikadzi bhachi rinonopfekwa unisex, iti chenonopfekwa unisex, cheni inogonopfekwa unisex, but wakadzi wanzi mimi garai pasi musati ng'au muchechi. Imwe sangano rakazonyora Pauro kuti shoko rakasvika zvika naPauro hakuna murume hakuna wakadzi. Why? Ari kudhila nemasangano ake saPauro, kwete kuti mweya mutsvene ndiye ari kuti zvakati. So when it comes to dressing, I take my ministry into a place vanhu vanozosangana naMwari, and hazvina basa kuti wanwa here, waputa here, une mini here, because ava evangelists apatina vakanzi vakuenda quality time namadam kuCape Town, vakanzi vakuenda beach, mai mvangeri avaende vakarwa Zambia, vanopfeka ndwindwi because environment yekubichi haida kuti upfeke suit. Ivo havanenge vasina sheta, vari kupi, vari mubichi, maibata. But hazvireve kuti vakatanga kunamata Mwari haburuke kusangana navo mubichi. So my point is kana Mwari vaidzika mugarden vaisangana naAdam ari musvo akamira nemakumbo 3, voburuka vosangana naEve ari musvo, chii chinotangisa kuzoburuka kusangana nemunhu ane mini? Ari mini ari nani? Actually, handi zvinonzi Mwari haone zvatakapfeka, zviri kunze, anoona zviri mukati. Saka as I said, my church inet inoraura mukukwizvi, inoraura nenet kwete nemafishing rod kuti ako ndinobata magakanje nechi nenet magakanje ndikuti neti rakapinda neti rinobata maprawns, robata macrabs, mobata everything at the same time. Now how you deal with it now as a pastor determines, because now when you come in a miniskirt and you still have a miniskirt after a year, then there's a problem with the preacher. Yeah, we are not judgmental, but it doesn't take us out from our sound word which we give people and we grow people. Mapastors emutema aya ndiwo vanhu vanoluza mamembers ekuti ndainvitawa kushamari dzangu 7, mapastor otanga kutswabura achitsondora hembe dzawakapfeka, ona lipstick iri kumeso, ndo mapastors emutema mangwana manje ndo mapastors emutema panchada kuti shama dzangu dzoka dzoti mfundiso yenyu anonga wakutifamba. But a church is a place where we should accommodate everybody. Then the basic of the preaching that we all do mumutemo kana mugrace ndeye kudai so. Theology has to go through psychology, because psychology is the part that transforms somebody's mind. But if I preach theology netheology, then vanhu havachatya Mwari, vanhu vakutedzera mutemo. But kutedzera mutemo kwakanaka ndo zvinodiwa naMwari. No, mitemo yanga iri yana Moses. Na Moses una nandebvu. But kwakazouya nyasha manje. Yeah.
but mwari akadivide machurches into pieces now manimboparidza 2 minutes tikuti isusu ndadonza mari Ningadona inofana baya. ndiri kuti nini mukuru ndiri kuti nini imimi aiwa maike tichadzoka kuvaira ndiri kuti makagara apa nditi handiti ndiri kukuonai apa imimi tarisaiwo aiwa ichi ngatimbochisiye ichi aiwa tiri kudzoka imimi tarisai kumberi ndiri kuona ine side ndakauya pana goats but chiwengana ndakauya panapa rimwe ritivi ndakauya kumberi ndikuona chi face ndikamira ndikuona nhon'onya ndikamira ndikuona chishaya ndakagara right you are the same person ndizvo kamukuru Yes, ndizvo but pane pandisiri kuona face yenyu saka wakanditi zigo akati ase ndotsanangura nhongonya kana ndakamira kana ndakagara ndotaura shaya kana ndiri uku ndotarisa zvisina chiwenga kana ndiri kundotarisa chidama kana ava manje vakuparidza vanotaura kuti mwari ndewedama ini ndoti mwari ndewefesi iwo oti mwari atomborina fesi ana dama ane nhongonya but tese tikuparidza mwari wani ndo zvakaita machechi mwari akatsemura mbati mimi chengetedza mitemo yangu kune vanhu vanotopinda mudenga through iyi yemutemo but imi muri wefaith imimi muri wegrace imimi muri wezvese ana java but mese muchaenda kudenga but pese pamunosangana vamwe vacharamba kuti hazviite vamwe vachabvuma kuti zvinoita saka yangodhibhete renyu but hembe hadzitadzisa vanhu kuenda kudenga but dzinovhiringidzana zigo kana vaya kuchechi vanenge vakuchiona tinti yelo yaya nekusvibira kwanenge yakuita ichikwira kuzvidya kwaka ndo zvavanenge vakuzuma pane inonzi exposure is needed do you know kuti pandakaenda kuamerica I struggled for more than a year because munhu wese aiva achikupa haki inini kuhaga mukadzi kuchechi kwedu kwaSassemblies of God kwatakabva waisati kwanisana mhoresa ruoko waingoti sister uri kure wapedza kuparidza munhu wechikadzi uya God bless you womwe kuti mwa uboti gwi ingonepinda kwamutori naaposo kapandura vekuti ukangohagana webvanzi pabatwa you see saka exposure inozokubatsira manje kuti kana mini dzadzadza kutadza baba kuamerica wanhu wanenge wakanaka ari kwere machechi asingadiapfeke zvakanaka of course aringariko but inzwa munhu azvarwa kumba ari mwana mudiki anenge achipfeka mamini otokura achingorwa mamini haana dzimwe hembe obva ati akuya kuchechi kwenyu mama atanga kumuti iyo it's a sin munhu haachakwanisa kutonamata. A story is told of a man that came kuchechi ndobva foni yake yatanga kurira pastor achiparidza mbatukwa napastor badzingwa nzibuda munhu mukadzi wake nanga amuinvita ndobva arohwa nestress vati arika ndendobhawa pakasvika kubhawa baba anga nestress saka akadonhedza bhodhoro bvarapwanyika rewhisky saka akurohwa nefiye kuti amana ndabvondorwa kuchechi ndakuda kubvondorwa mbawa vanhesi vakati mbawa mbatengerwa more than 10 mabhodhoro ewhisky angadonhedza people started supporting him vanhu vatanga kunwa naye ndobva nemukadzi wake ngatimbodzokera kati handidzokere futi when I came there ngorera kuita phone kwangu wakandisturba but pandakaenda kubhawa munhesi ana kiro a church should be a place that welcomes all sorts of people. Incident irutaurwa the great evangelist and I was sitting close to him. I don't think kuti pava navanhu vakawanda vangu vakadaro ndonga ndakambotomensiona nyaya yokuti no it was supposed to be the church police if we had found everyone like that. It's an exceptional case. So kunonzi izvoni we don't see things we don't see things as they are, we see things as we are. Unoona kuti ziso rako rinoona kukurumidza kuona kuti apa pane error but and then you feel probably that error is 0.something% of the crowd that is available. So I was saying to him just like the prophet is explained, you being an evangelist, my great evangelist, you should now learn kuti imimi manjeka ndo vanhu venyu vacho vavo because you find kuti kwamuchaenda imimi ka ndo vanhu vacho mutosangana navo and you want them in church yemugamuchere Jesu ndo vanhu vakawanda wakamhanya saka munhu yeye andouya akadaro anofara bosi akatouya right ka apa chisina need yekumuparidzira
chiri kutomuitisa kuti but hanzi Takutovhiri nebhaibheri iwewe kwekuona manje chi- hanzi nebhaibheri vanhu vakati semika dambura iziso rikuona yellow tint iyo hanzi bhisa ziso rikudambura yellow tint mabona patapfuura apa patapfuura apa Eh, pane zvakawanda zvachiitika but tachitoenda kwatiri kuita sei kwangachenda kwatiri kuenda there is looking and there is focusing. Those are two different Yeah, things. pane vanga When you kuzuma. focus you are Hanzi Jehovha gazing materesa intently akateremuka. andirika but when you see because you can just see but focus now you want to get the details you want to unongoona kuti hando zviripo. Inini hangu, to me, I'm used to people like that. And it does not affect me at all. And it's my duty now to bring transformation, because the greatest scripture of every preacher is do not be conformed to the image of this world, but rather be transformed by the renewal of your mind. If you don't bring reconciliation to people, and reconciliation to people around them, and reconciliation between them and God, then you have failed as a preacher. That is now zoti vanhu vamugamuchira Jesu, team asina kuzogamuchira Jesu, then we have failed the mission of why we did the conference. Zvehembe zvaiva zvaisana basana. Tine ma-church members anotoenda kuma-nude beach, but havatomboya vane last, kuti unonge uri musho, unongofamba saAdam naEve, hamuraremesa mubatana muite so, ndoona mukadzi akatozvambara, murume azvambara vachitofamba, and hatombowati musaende. It's part of refreshment or healing, whatever they are recommended to do in their lives. But ukazoendesa zigo kwakadaro unonyara, because anenge akungosumudza musoro kunge gung, because he's not used to that type of environment. Alright, tisati pa muvhangeri Another. another time yotova vabvunza another question, maybe tombobvunzawo muvhangeri kuti how do you deal with musikana auya kuchurch nemin, like auya nemin, how do you deal with munhu akadaro? Magara pamberi pevameiona min, hamusi kuziva kuti munyowani here kana kuti agara achiuya everyday? Yeah, I understand. I think also kuti maybe vanongo vari kuona podcast vaona understanding. It's me asking prophet vachipa answers. It's not an argument. Yeah, or it's a just to debate. We clarify are just a clarifying different type of a issues, church. so that tinoona vanonga kuti ko mazodai. So prophet vari kuansa mubvunzo atiri kubvunza, mabvunza mubvunzo wenyu. I'm also answering to it. I believe kuti patinosangana Mwari, there are two people. And the Bible is clear. There's an example of Cain. There's an example of Abel. When you look at the two, vese vari kuuya pamberi pa one God, vari kusangana pa same altar. Vese vari kuclaima kuti they have same faith. But the difference is Abel vari kuuya through obedience. And in faith in Christ, because anga ine gwai asachiteerera. This is what I also represent. I represent that tofana kuva faith in Jesus, but we must be obedient. So kana kwakwa SDA hatiparidze mutemo. We preach Jesus, but Jesus through obedience. Kuti Jesu zvaakafa torambira muzvivi here kuti nyasha dziwande. Romans 6:1 haisva. Isi kana takafa kuzvivi tikabhabhatidzwa, tinorarama sei muzvivi? That's where obedience comes, kuteerera Mwari. So chechi, anditi because tiri kuuya kusangana Mwari. Mwari ane standards. Anditi I know. When we look, for example, with angels, we read the Bible. Bible inoratidza kuti ngirozi dzinosangana Mwari, dressing yengirozi inotsanangurwa. Isaiah 6 akaona maangels achinamata pamberi paMwari anonzi maseraphim. These are special angels. Anoti maangels akanga akafukidza mwiri yawo pamberi paMwari achiimba kuti mutsvene akanga ari kuri kunochazwako. Anomaona kuti pana Revelation 4 anoti he saw also these 4 living creatures worshiping pamberi paMwari akafukidza mwiri yawo. We also see in some portions angels in heaven worshiping. Ma angels anodescribe anonzi anga akapfeka ma wide robes. Just a question on that one. Saka vanhu veku Seventh Day vano worship vasangana Mwari here panenge vari mushava? Vachigeza. Okay. I think you can't remove that
mwari I anotoburukire think, mushawa yeah, I think you can remove that because you can't limit God. God is everywhere. Zvakafanana kuti Mwari even saka Chicago- vanenge vasiri covered vanongonotosangana mwari Now, okay, no. saka mwari Pane- vanoburuka mushawa mukadzi vanofanira kudayira we can walk with God, but when we come in His presence, and the Paul anoti, we are not always in the presence of God. Hebrews chapter, I think chapter 4, we are not always in the presence of God, but Paul not approach the throne of God. I think dressing ine nzvimbo yayo. You remember Bible panotonzi munhu akafa mukadzi aipfeka sackcloth. So clothes are designed for certain purposes and times. So I think dressing yekubawa ngaisawanika kuchechi. Dressing yekuchechi ngaisawanika kubawa. Christianity promote fanatism. Christianity promote balance. Both in a social life, in the physical part, in the mental part, and also in the spiritual side. Kana tiri kuita zvekubeach ndikati ndiri kuenda nemhuri yangu ikoko, panofana kuratidza futi even ndiri muenvironment iyeyo kuti handiri sutu ndinofana kuramba ndichimaintaina because the principle of dressing, the principle of dressing in every environment is modest for a Christian. Saka even ndiri mubeach ndine mudzimai wangu handiti haachapinda aine bra nependi, but ndo panzina mukuru inogadzirirwa ndizvo pandiri kuti inzwa mukadzi wangu also in that environment a beach, he remains a woman that represents the church of God in that environment. The environment must not change her. She must be able to change the environment by influence. Kuti akapinda, saka tinofana kugara pasi toti mai mwana umomo tinopinda sei, so that mumwe even arimo makapfeka pendi nebra akationa anoti that is the proper way of doing it. Saka mukoti imimi mukadzi wenyu kana achienda kubeach anofanira kurova short ne-t-shirt, harove no. apfeke beach wear. I think kune beach wear prophecy. I think even vanogadzira there is a beach wear in a modest inotovhara. Aiwa iyo yamakutaura yemadhafinya hazvizoita dhafinya ruweka kakanonzi kachika Profita. nebra. Okay, fine. Prophet, I think issue iripo ka pane zvinhu zviviri handiti. Pane machurch members vakadzidziswa mapedza imimi koya vanhu vari kuuyawo futi kuchechi handiti zvinhu zviviri. Saka pakuuya kuchechi dzimwe nguva hatina criteria sokuti chechi ihombe zvakafanana nechechi yenyu ihombe zvokuti some members you don't even know them and you don't know who is a member and who is not a member. Sokuti ungatomira padhoo kuti wopinda iwe usapinda because wakapfeka zvisizvo. Let that person continue coming. Handiti ka the more that person comes the more achisaturatwa neshoko raMwari. Because zvatiri kubhiliva, yes, tiri kubhiliva kuti munhu panoramba achinzwa vhangeri achashanduka. Because you want to say something? Yeah. Okay. Yeah, I think after Patsana Taura Shabbat Vangeri, yes, so that's better. Next question. Ngatisati munhu auya akapfeka zvakapfeka ari right. Let's not be cowards kumudza zvakapfeka zvisiri izvo. Exactly. Let's not be cowards. Nekuda kwekuti toda manumbers muchechi. Akapfeka zvisiri izvo. Saka tinoita sei munhu auya akarwa miniskirt yaakaonekwa nezuro. Okay, munhu atouya, it's a conference. Munhu akauya akarwa mini yake, t-shirt yake, kwaari it's a normal dressing. But our church, Tom Tidzogera kumbera. No. I think I think also prophet. There is what we call conscious mind, where God also whispers to conscience of every man and every woman. Kana tikaverenga Bible, rodi Jesu akasangana Mary angari harlot. But Mary even angari harlot, she knew kuti wandiri kusangana naye munhu waMwari. Mary anakuya intention yekuda kukechana naJesu, akauya intention yekuregererwa. Vanhu vanoziva kuti kubvira nekubvira church is an environment of change. So if someone is coming to church, the desire is I want to change genuinely. Kune vanhu because mama vatande kuchechi. Right. Saka anakuya kuzotendeuka anakuinga Mwari anzi namama andi kana kuchechi. indika invite pambi andika kuchechi. Ndinofana kuitsanangurira. No, mama vari kuziva kuti passion pachati fire mwana wangu achabuda demon. Kuti mwana wangu alright handi kuchechi because I understand kuti mai vane mwana mumba vanoziva Mwari. I think it's also kana vachiziva Mwari, it's also her duty to help you as a prophet to preach to the daughter.
because chikristu hachitangire muchechi. Chikristu chinotangira kumba kwabva munhu haangashamiri Mukaona mamune 4000 pepe ndotoenda kuwana kwese waiva mudzimba chinoti musarove mini but if parents But vari prophet- kuuya kuchechi. yes why muchiti ushers mupei munhu Zambia kana we ari right muchechi kana mada kubvisa demon rake Aiyo. kana anga ari right musiyeka akada ndopatiri kupesana tichitaura chinhu wani hatisi kuti isusu munhu akauya akarova mini akadressa right for church tiri kuti munhu akatorasika but Okay. agona kwekurasikira kose kaenda kubva wakadaro achangoramba akadaro but akauya akarova mini ka next time akaroverwa Zambia nhasi akamonerwa Zambia mangwana kuziva ndakwena neembe refu Aiwa, saka tikuti prophet mataura zvinhu zvakanaka. Mataura zvinhu zvakanaka zvokuti because tatoda kuramba pfungwa yekuti musiye auye. I think there was also a notion hatachiti ngauya akadaro no, but no. apedze mamanzi Yes, akadaro thank you. achachinja Tikuti the day apinda muchechi parinzi na shumba ngapasava nemacowards anorega one nezuro paifanira paine message yakato so that achibuda muchechi anoziva conscience dzake dzofanira kunokwa kuti paanodzoka next Sunday anditika ari kuuya achiziva kuti kwandiri kuenda modest patota mamai anotomuapproach mwanangu waita kwavauya ndiwo mienzi chi omutaura so this is what we expect for a young lady like you anditika through mwari achikubatsira I understand kuti you are coming from this environment chechi yomubatsira a follow up must be done so that patinouya Sunday tinotanga kutiona change in closing it tiri kuti isusu ka they have to be a process munhu angonzi kawani kuita mukristu is Yes. not an event it should be a process it's a process even up to these days tiri kuparidza hatisati tachibata kana tachiwana tiri kutoshingaira kuti tichibate So ladies and Yeah, gentlemen, patopic iyi handifunge kuti tichachibata chinamba chingoshingaira kuti tichibate. havaone wrestling yechirume nechikadzira vakadzi waone wrestling yevarume vane machestera iwe hauone wakadzi wane mandwindwe rachirwa wrestling ye zvekuti wazoya chechi kuti hachada kuona but kumba wachiona alright mati Ya mubvunzo wangu ndinawo ndika pane pananzwa muvhangeri wangu achiratidza kuti zvoni kana tinge tainvhaita chipfewe which means da kubvunza kuti zvoni dressing yemunhu inomuita chipfewe here kana kuti munhu agona anga ake aine dressing yaapfeka but doesn't mean kuti anotoda chitori chipfewe anotoda kuparidzirwa nyaya dzekusiya zvechihure asi apfeka ake mapfekero ake agona anga asitori hure. iwo Sparks unoona sei kuti uyu mupurisa uyu musoja thank you but mubhaibheri but ava vasiri vanhu vamwari ka munhu akuda kunochinjwa kunoitwa munhu wamwari munhu wemunyika auya uyu watoda kuti temuite munhu wechechi mubvunzo waSparks achisvika kuenvironment yechechi vanzi ewe babanapavenopenga mazizambi Sparks no let's not also let's not also make it so difficult zvatiri kutaura tiri kuunderstanda kuti kune munhu maybe anga achipfuura by doorway munhu akanzwa kuti chechi handiti ukaona ada kupinda handiti desire yekupinda anounderstanda kuti chechi chii because munhu ari kuenda kubhawa anoziva kuti chechi environment yakaita sei that's why asingauye kuchechi achienda kubhawa the moment yaanodecide kuti anoda kuenda kuchechi muconscience dzake anoziva chinhu chaakunosangana nacho ndikuenda unosangana mwari handitika so atori neunderstanding kudhara that's why even uchiputa fodya kana ukaenda mumachechi atinonzokona Roman Catholic munhu anogona kutendera kumwa doro ari muchechi but kana akasvika pachechi haapinde nari mukati ari kuunderstanda kuti zvandakunoita ndakunosangana nemumwe a power which is above me saka anoti zvedoro ndakusiya padzi ndakupinda mutemberi ozoti kana ndabuda hangu ndozotora doro rangu ndomwa they can be allowed to do that saka munhu wese conscious because God speaks to the conscience saka even akauya pakaita vanhu vakadzidziswa basa saka Paul akanga achitaura mubhuku ra1 Timothy chapter 5 akati vakadzi vakuru vanofanira kuti vadzidzise vakadzi vaduku kuti vakadzi vaduku vadzidze kubva pavari so we have elder saka inini kana ndikanga ndaapproacha musikana chipfewe wabvunza manje mubvunzo unoziva sei kuti chipfewe ihembe here because agona anga akapfeka mini but doesn't mean kuti saka Sparks kana ndichitamba newe uri mupurisa handitika ndobva wabva kubasa uniform yako yerumu ndobva ndatora uniform yako ndoipfeka ndobuda panze wana wakandiona vanoti chei vanoti ndiri mupurisa here kana vanoti apfeka hembe dzaSparks but Asi kana ndakapfeka hembe pachokwadi dzekumba chatinoziva zvinoita tese mupurisa. ndechekuti maecha Saka- akawanda akanyanyira saka muchechi tiri- kudarika mbao saka tiri
hanzi kana zvakandipfekesa hembe dzekumba hazvinditadzise futi Next kuti question. ndite mupurisa. tikuti kaya tikuunderstand saka tikuti saka hembe mukadzi wangu panombora hembe achipurisa mubedroom amupurise kati tikuti imi munomuziva For listen ka example, mapfekera unoita mbedroom. listen ka tikuti isusu tikuti mamwe masoja mamwe maflight attendants tikuti kune vanhu vanokuziva kune vanhu vanondiziva ini andika semusikana but kana munhu akapinda muchechi tikuti pane munhu atanga tapa example pane vanotomuziva kuti anda nezvei isu tisingamuzive tisi takaita perception yatakaita pamusoro pake because hatimuzivi. Now the human mind anditika judges nezvainoona kana isina yaitsanangurira kuti uti munhu murefu wakamboona mupfupi kuti uti mutsvuku unoziva mutema because the human mind inoshandisa relevant thinking kuti and then human mind also by beholding it becomes change. Saka kune munhu anogona kunge achipfeka modestly muchechi akaona munhu anoramba achiuya continuously pasina rebuke anditika anotaka kufunga kuti pasaka isusu tiri kupfekereso but pakaita vanhu mahypocrites muchechi pakaita vanhu vanorebuka vanobatsira avo zvakafanira kuti tikatanga kuparidza kuti aiwa zvokuti tirame takabatira kuti umhandara vane umhandara vanotanga kufunga kuti saka why are we also keeping chinichi. In my closing, people must not wear a mean because very big wakana papiwa mtemo. Because vanhu vakawanda vachapfeka zidress raya muchechi but vachingobuda vori kwinya rokwira rodzikira dai. People should wear a dress because they are fully convinced with the truth of the word of God in their heart and found that conviction that this is no longer my dressing. Yeah, through the preaching of the word. Wonderful. Yes. Ladies and gentlemen, this is quite an interesting topic, and here we do my conversation that matters. That's why you see everyone is engaged. Muvangeli, Yes. talk by mukana wekubvunza your next question. Okay, I think it's important. Zigo, I want to ask another question, Prophet. In terms of issues of prophecy, I also noticed that prophecy yamakanga muchipa mainly yakanga ichi taura nyaya ye deliverance to poverty. It was muchly promoting prosperity. And it's kuti zvinhu zvakoshanaka, things are going to move where there were a lot of things we are through that. I also read some verses here, so I thought maybe mundibatsire kuti how then do we also resonate with these verses and what we see through the prophecies dzamamuchipa. Are you not also found wanting on the same muno distinguish say? Let's break it down. So ngatiende panapa. Pana 1 John chapter 4 verse 1. Those na 2 to 5. Inoti vadikana musatenda mweya yose asi yedzai mweya muonekana yakabva kuna Mwari nekuti vaprofita vazhinji venema vachabudira munyika. Pamuti vaprofita venema vachabudira. No. Ayo, ndiko ande scripture. Akurwa scripture. This is a journalist. Oh, you're John. Uri mutengesi, but it's fine. I'm hearing from you verse 2 iriku wirana minoti ndo zvamunoziva nazvo mweya waMwari, mweya umwe nomwe unopupura kuti Jesu Kristu akauya munyama ndowaMwari. I heard you preaching Christ. So Bible kuti unotanga wanzwa kuti mweya uri kupupura Christ here. So I heard you saying Jesus. I said, now it was in preaching. You preached about Daniel 5, the men in the fire. That was powerful. I heard the same one. But now I'm coming to the prophecy. Because I thought vanopupura, so the message was fine. Unofana kupupura kuti Kristu akauya munyama. Verse 5, verse 8. Asi ivo ndevenyika. Naizvo vanotaura zvemunyika. Nenyika inovanzwa. That is the prophecy part. Now when they prophesy because muprofita, because iye ndewenyika, he then prophesy zvemunyika. Nave munyika vacho vari kuprofita vanofarira kuzvinzwa. Saka muprofita hanzi zvamaiprofita baibai imimi muri vemunyika. Aiwa, no. Munofarira zvemunyika. Vanhu vamaiprofita vanozvifarira Zigo ndakubvunza. Whatever gives Zigo $1.
That's what Yeah. you publish. But now, listen, I'm now comparing that. And again, do not compare this and what we see. They are what we call biblical prophecy. You are not the apocalyptic scripture, where we find Mwarachipa, ma prophecies kuna Daniel, Mwarachipa ma prophecies kuna John the Revelator, and this is Karachi, ma world events. And this we don't see prophecies zirikupiwa wakomana dziri kunyenda resonate in deliverance to poverty to wealthy, or deliverance to poverty to prosperity. So how then do we distinguish prophecies amuri kupa? Also chikombia ne biblical prophecy irikunzi apocalyptic scripture. Do you also give that? So Or you only remain to naiwa ndinocheka kwese. But pane inonzi word of knowledge ne inonzi prophecy. But prophecy inobreakwa into two. Pane inonzi forthtelling nenonzi foretelling. Yeah. Saka zvati kutaura ndezvekuti mukuprofita maime ndokwanisa kuona zvichaitika mufuture. Zvasiyana nekunzwa naMwari zvichaitika mufuture. Saka ndokwanisa kutoona accident ichiitika. Ndokwanisa kutoona munhu achibata 7 million. Ndokwanisa kutoona munhu achirohwa neAIDS. And the reason why my prophecy why achiitika is for us to align ourselves well with God. Trikuti isusu kana iwewo wanga uchinzi 2026 ndakuona warohwa neAIDS. Wakufana kuchimira kungangura ma-H. Kana wakufana kutanga upfeka sida. Because it's a conditional prophetic declaration coming to you. Haasi Mwari ari kuti ukurwa neAIDS. Because Mwari wakataura zvichachinjika. Ndini ndiri kuona future. Iyi prophecy yasiyana nepandiri kuti thus says the Lord. So paipa pandoti can I prophesy ndiri kutaura zvandiri kuona mumweya. Ndini ndiri kuona zvinhu mumweya. But panokuti thus says the Lord ndiri kuti Mwari ndiwa kutaura hansiri ndiri kutaura. Zvinhu zvatosiyana. Saka kune foretelling. Nope example, Jona akatotumwa naMwari kuNineveh akanzi ndikuipwanya ndikuiparadza Nineveh iri kubamuka, and akatomirira kuti zviitike. Timu yekuNineveh mba yatsanya, even nembwa dzepadheni dzakatsanya. Mwari mbva anzwa kuchema kwavo mba ati andichakuparadzai. Jona ndobva atsamwira Mwari kuti but makandituma mimi kuti makubamura vanhu. How come hazvina kuitika and stuff. Pane kuona zviri kufuture nekudzwa naMwari zvichaitika kufuture. Saka maevents ekunzi uchaita mari anofola under 1 Corinthians chapter 14. Inoti he who prophesies edifies the church, exhausts the church, and comforts the church. Mwanzwa mai vanga vane cancer 2021 madokta akati muri kufa mune cancer. Simba raMwari rakavabata, cancer ikapera, vakauya netestimony. Amai atakatsvaga vanga sina vana for 16 years vandavabuditsa demon Cape Town. Vandavati pachasangane mune mana vana 2 iko nezvane vana 2. Maybe you play this video panam. Ma prophecy aya prophecy is meant to change somebody's life. But word of knowledge manje ndikukudza zvaunoziva. It's a word of the knowledge that is in you. God is giving me access to the knowledge you have. 1 Corinthians chapter number 14 verse number 23 to 25. You know that if an unbeliever comes among you and hear you speaking in tongues, bondi ndokunde bena, not vanhu vanopenga. But if the secrets of his heart are revealed, you fall down to the ground and say, surely God is in this place. Makaona mudhara ndakaprofita kuti Mwari akupa land yechechi, but akukupa vanhu 2 vachakupa mari yekuvaka chechi. Akati yes, nachostruggle ndatotaura nomumwe wangu nezuro kuti plot ratinoda kuvaka chechi hatina mari chichiche. Umwe mudhara uya 7 million, Mwari ati uchandivakira chechi. Those prophecies, they are there to edify the church. To you, prophet, are prophecies, all prophecies are supposed to be fulfilled, isn't it? No. Because it's a prophecy. No. Then why say it if it's not supposed to be fulfilled? Because Because pane machance kuti prophecy prophecy yawe yarohwa kana kuti profita arohwa dombo. Amsati mamborwa dombo, rohwa No, prophecy yoberamba kubuda. those two they are realistic. Number one, pane prophecy inoitika yekuti Mwari vakati kuna Israel. Ende kuhondo ndikuenda nemi muchanova rakasha muchawina. Mambo mvaona kuti Israel iri kuti rova yakutowina, zvinonzi akatiza hondo.
mbva anotora mwana wake first born aifana kuzoita mambo, mbva amuisa paauta, mbva amusacrifice. Hanzi Mwari pakaona hati yakaitwa namambo yekusacrifice, vakatiza maIsraelites, mbva anosapota enemy yanga vamboti ichadyiwa, mbva vaibatsira ndobva yawina. Vanhu veIsrael vakashamisika kuti but Mwari vakataura nesu. I don't know if you understand. Anonzi maconditional prophecies anotonobondera. Then it ceases to be a prophecy. Kuna 1 Corinthians chapter 13 verse number 8 inoti prophecies will fail. Prophecy inotombobondera. Number 2, prophet anogona kuona zviri correct or interpreta wrong. Saka delivery yake inenge iri wrong. Zvobva zvatova wrong. Ndopa example 2003 makaenda pastream rangu rini ranga riri paseke 2 high kuchitungiza. Ndakamira pamberi paassembly navaprofita zvakaitika. Ndazoka next week vanzaitika. Rechi 3 ndakati Mwari vati nhasi. Mwari ari kudeliver mweya uri pachikoro panapa. Ndichingoti amen ndapedza prayer kuchanaya mvura. Kucharowa mheni pakati peground. Vanhu vakatya because maprofecies andaitaura aitika. Baba pandakarowa prayer nchinoti amen. Mvura inodonha. Vanhu vakatanga kuseka baba. Ndakatotsamwira Mwari. Pandasvika kumba kwakuna prophet angabva mufakosi anga akanimirira achitaura kuti Mwari andiudza kuti he spoke to you but you thought it was going to happen physically but zvinhu zvatoitika mweya. Handava kushanda kamunza but Mwari akamutuma pamufakosi. Ndandisati ndadevelopa my gift into knowing how to interpret so I can deliver well. I remember podcast Ratakaita, I think yesterday, we were talking about the prophets who came kuna Hezekiah. Wewe makora ako wewe uri kufa izvezvi. And then God had to change. No, king akanonamata pamberi pemadziro. Apedza kunamata Mwari bva amunzwa. Mwari bva atuna same prophet kudzokera nomudza kuti ana Mwari ndakupa 15 more years. We are going to allow just one question from Vanaruku and then takuenda pa next question. Okay. I think issue iri kutaurwa nomunhu waMwari. Waudzwa kuti vhiri richabuda mweya wobva waripombera. Handiti wobva wazoti rina kubuda wani. That's what happens. A prophecy is given and then you act upon the word that came. Align yourself with the word of God. To change. Because ndo zvairi kutowira. Iri kukuwira kukuudza kuti apa pane danger. Wobva watoziva kuti pane danger. Panogona kudai. Wobva wabvisa danger iyayi. Hazvichareva kuti prophecy haina kufulfillwa because you acted upon it. Then Makamboverenga 1 Kings 18:18 here mukuru. Zvinonzi Mwari vari kudenga vakagara padare ravo vakati toita sei. Zvikanzi pane mweya wakasumuka. Wakati Mwari chinditendere nene kumaprophets. I want to be a lie in the mouths of the prophets. Mwari vakati baya. Maprofita akaprofita mambo kuti muri kunohwina. Ndova rimwe idiosyncratic rasvika rakati muri kunobamura. Zvikanzi but vamwe vaprofita baba vanhu vakanorohwa. Why? Mwari vakatotendera maprofits vanyeba. Maprofits havasi Mwari vanogona kutobondera. Vanotobondera vanhu. And pamwe pacho Mwari anotibonderesa kuti vanhu vasati namate susu. You know, you can never convince or change a woman aperera pana prophet. You can't. Because sometimes people start thinking kuti prophet ndi Mwari kana kutoti andinamate Mwari ndisina kunzwa kuti prophet vati chi. Saka Mwari vanogona kutokusetera mukrimbani. Kana kuti iwe unokwanisa kutotadzawo wega. Kana kuti prophet acho unotadza yega. Kana kuti munhu anogona kuichinja through prayer. That's normal. We are going to allow prophet to appear saying yeah. Okay. There's what I call the line principle. I just want to answer zvataurwa the great evangelist. The line principle. When you go out there to preach the gospel, miracle signs and wonders zvinoitirwa to attract. So the line principle, I'm taking it from light. The light. Munhu arikuenda kunoredza uya vanoenda kana ari manheru vane light. Light haribate fish. But light attract a fish. Then so it's LI from light, then NE from net. The net then captures. So the light attracts the fish and the net captures the fish. So miracle signs and wonders, they are lights. They allow people to come close. Then you capture them with the word. Through the word of God. So parikutaurwa nyaya yezvemunyika. Apasi kutaurwa the things that help the body,
but pari kutaurwa the worldly things, they are earthly things, zvingori secular, hazvisi evil. Those things, they fall under what we call a word of knowledge. And That's not prophecy. kuti wawana hembe, wawana motikari yakanaka, it's not evil. Kana baba panonzi Mwari andiudza kuti zita rako unonzi Zigo. Kuti website changosangana muno mundege. Ndio inonzi na 1 Corinthians chapter 14 verse number 23 to 25. Kana wasangana nemunhu anokudza the secrets of your heart, you fall to the ground and say, surely God is in this place. The purpose is to convince you. Then will lead you to Jesus Christ. Ladies and gentlemen, we are going to give the chance to Evangelist to already wrap up submission yavo on that question. Muvangeri, makaunganirwa nezvapupu zvevanhu vanofarira chiprofita. Yeah, I don't know. I think maybe it is zviri kusumudza also many questions. There are kuna mavhesi Deuteronomy 20:19 28:19 inoti Mwari azi munhu haangarevi nhema. Anditika? So we need to balance that. So because chinhu chikunzi chabva kuna Mwari. So munhu akatara chinhu oti Mwari akazodecide, but atanzwa is the word is coming from the Lord. So I think we need to analyze. Zvekutaura zvakafanira kuti mapa example yemaprofits aAhab. Ahab anga ane ma-false prophets akanga auya naJezebel. Anotaura na 1 Kings chapter 18 kuti anga ari 850 prophets, 400 vaishandisa tsvimbo ne400 vainamata mutembo naJezebel. So vanonzi ava they used to lie to Ahab. Mukaverenga 1 Kings chapter 22 from verse 7 inotaura kuti hanzi pakapiwa prophecy Mikaya hanzi akabvunza Mikaya akati hakuna mumwe muprofita waJehovha here panoti mubvunze kuti vanhu vataura prophecy but hakuna here mumwe muprofita waMwari wamuinaye angabvunzwe. ainzi Ahazia, I think that's the name of the king. Pakazodedzwa Mikaya ndiye akazonzwa kuti mumwe muprofita achiko asi ndinomuvenga nekuti haprofita zvakanaka pamusoro 22 verse 22 asi zvakaipa. Kwagarwa dare. Ndiye akazotaura zvinonzi zvino akavapa vision akati zvino mumwe mweya wabuda pamberi paJehovha wakati ini ndichanonyengera ndichanova mweya wenhema in the mouth of the prophets. Saka there was a spirit inonzi yakauya ikati I will become a lying spirit. What is that spirit? Ukaverenga John 8 verse 44 inoti muri wababa wenyu Diabolos iye akanga ari muriwo wenhema kubva kutanga mahara hamuna zvokwadi kana achireva nhema unoreva dzake. So we see the devil appealing, because panguva yeMold Testament we see Satan achienda also in these councils. Bhuku raJobho rinodaro kuti pakaenda masons of God Satan akauya ari pakati pavo. Ndiye akati ndichanova a false spirit. Jehovah akati chena ndiwo chakunda. But Micaiah also came representing the word of God. Akati vaprofita ava vese vanyepa. There is a lying spirit. Kuti yabva kuti ndimwari ari munyepa ari maari. So if a prophet lies, Ipapa Evangelist, I don't want you to answer, but I'm only ready to create another point of contention. Yekuti the lying spirit yakatonokumbira permission kuna Mwari kuti ye achieve the greater objective ya Mwari. So that lying spirit yaibva kuna Satan. Anditi saka kuti Satan is an errand boy of God. no, in the Old Testament we see also the devil had access to heaven. Saka in the end tinozongoti na Satan wakarubva na Mwari. After the cross, the Bible also tells us kuti Satan hawana access even in these councils. When salvation came on the cross, now Jesus is our mediator. Jesus is now the son. Ndiye akutendesa to the Father. Akuti mediator, akunomirira nyaya dzedu. Before the cross, the devil had access to heaven. Because Jesus anga salvation is not yet come. So I think ipa ndopada kuti tinzwi kuti patawe now Satan hatichatyike. Because anonzi mupomeri now Revelation chapter 12, mupomeri wedu hama dzedu adzingwa kudenga. Akandirwa pasi. That chidzoka ipa close at this. Okay, question to Mvangeri Marofu. Does it mean kuti kuya kwaJesu kwakavharisa maprophets kana takuti Jesu ndiye mediator wedu maprophets achisi? So after the cross, every prophet that rises after the cross, because basa nemaprophets ranga rekunongedzera rekupa inonzi the testimony of Jesus. Ana Isaiah vaitaura kune mwana ari kuzvarwa kuchaberekwa mwana, vane zvimwe zvavaita as prophets vachishanda makings, but their message was to bring the testimony, to direct people that the Lamb of God was coming. So anouya after the cross, Bible rinochiti test the spirit.
So every prophet that rises after the cross asati apiwa access yekuenda kuvanhu saka muri kuti after Jesu hakuna maprofits no after the ari kumaprophets after ari Jesus kuhobho but anofana inini maacts munoona ana Silas yes Yeah. chechi yanga ine maprophets yes but Of course, Bible even inochi- Old Testament, they should be tested. tofana uchitesta saka how then do we test zvatinongoita isusu tine maprophets anga agara atoriko we know them because chinonzi prophet hachizhinji chatotanga kuona now maprophets agara ariko the office yagara iriko haisi yokuti unoti ndozvayakaita saka when we are testing we take a prophet tomuisa apa totarisa basa riri kuti na prophet today torisa apa haufanira kunge vaine ukuru profit zvichaitika kuna mukuru tozoita podcast kana zvaitika ndiyo test ka pane nyama i2 but pane one ichanyanya kuva loud ichaenda ichashanda nemaelder enyu ekuchechi kwenyu ichiti ndakachwaburu ndakakamburu naevangelist voda kukuisai patrap nekukusvibisai kuti vakwanise kukontrolai ndo setup yanga tichiti vanhu vachazofungidzira kuti muchanobuda muchitanga chechi but imi mucharamba makamira and shoko raMwari rezvokwadi richakupupurirai but this even ichaitika manje ndoda kuedzeredza ipapo aiwa samhanya kayo ndapiwa prophet ndimbozeya ka unoda kukomenda muprofesi kwete profesi saka chimira kasipakisa no ndimufana kundindira ndemvangeri I think ndiona mavideos nyakawandisa pandiwa nyaya dzemaprophets muchiita sekuti amubhelieve munyaya dzemaprophets kuti atestwe I think now time yakuri chichikukutarisai kutesta because I still remember makaita podcast naMurambwi naZigo anga aripo and I was there muchitaura kuti maprofets anofana kutestwa then pane zvakaitika kwamakandiyo vachinzi vanhu ngavaone zvinhu zviri muhomwe makati no hakuna maprofets kwese anoda kutestwa chichikukutarisai kutesta kubva ndifunga tane 2 years 3 years chichikukutarisai kutesta varuma okay vamakandiwo pavakaita test yavo vangani vakamira maprofita asi maprofits akaenda vangani maprofita akamira Muvangeri has just received a prophecy. We want to give him tunoti time paichaitika tozogara pa to meditate on that. So, Evangelist, you now have an opportunity to kubunza 2 my questions only, and then I'll give my closing. but I wish also I understand It's a wish only. It's a It's wish. not going to be granted. ndakuda kuti maybe it's important zvokubvunzwa naSparks akambondibvunza mubvunzo uyu pasiri papodcast futi saka waita zvakanaka zvikuratidza zviri kukunetsa masikati neusiku but rekanditi Sparks zvaunoita iwewe handiti profeti waunotesta handitika ndiprofeti ari kuuya achinzi atumwa kwauri wabata zvanditaura profeti waunotesta iwewe wangoti is the way isusu what we do tinodeedzera mharidzo yekuti wane maprofita yedzai mweya uri kwamuriko kuna profeti akauya kuHDA kwandopinda handitika anonzi Ellen White prophetess inini even ndisandatenda zvakuti she was a prophetess ndakatanga ndatarisa basa rake because ari kuuya kwandiri iwe waugone kana usine naEllen White there's no need yekuti umutest you only test kana wauda kutarisa basa rake so handiteste muprofita asiri kutumwa kwandiri asi ndinoudza vari ikoko vari kuti ndakatumwa kwavari kuti munhu wamuri kuti akauya kwamuri muedzei saka zvakune ava manje kuti vanoandastenda here kuti basa iri rinoitwa sei ndikatesta Pauro Mwasha unfortunately he is late now handitika kune vanhu vekwamwasha vanonditi wakamuvenga tine muprofita panapa handika aiprofita nezuro makamuchiona handika and aigona kuti kusimudza iwo saka chinzwa wagona abva kukuprofita izvezvi kandi zvandiri kutaura manje kuti mumboteste No, wait. saka inzwa ndokutesta kwatoita maprophets that prophecy is supposed to come to pass ichaitika iyi haina muchekuseri ichaitika but Muvangeri, we want to wrap up. what he also prophet Java
is done to prophesy. It's important andika Yes. because vari kuita basa ravo. Handiti kana nichinzi testa uyu zvaari kuita manje ari kuti ndochifanira kuti right zvamataura Judge, panapa testa. no what I do Sparks I know this man so kana prophet watoti watumwa kwandiri neprofesi Exactly. handitika handibva ndati panapa right Sparks vari kuona murume uyu ndomuziva ndakadai izvi ndizvo no the gospel is not shaming so zvauri kufunga kuti chinonzi testing ishaming kuti kana ndikadaro panapa ndobuda chinzi haakazonyadziswa. No. He said what he said. Ndapiwa prophecy. Andiri kunzi ichaitika. He's convinced to that. Kuti zvichaita sei zvichaitika handina kupiwa period of time I'm now waiting. Bible rinoti kana muprofita akauya kwauri anditika akakupa chiratidzo ichi chikasaitika ziva kuti shoko iro hatina kubva kuna Jehovha. Deuteronomy chapter 13 yoti kana muprofita akauya kwauri akakupa chiratidzo icho chikaitika handitika asi akazoti kwauri ngatiteere vamwe vamwari vaunga usingazive iwe ziva kuti haada kutumwa kuna Jehovha. Saka there are two things zvauri kupiwa nevhesi kuti panouya prophecy ikasaitika the person becomes a false prophet. Panouya prophecy ikaitika I have then to look also vamwari ndakutaza the spirit before I say now I found a prophet. Okay, So iprocess yandinofanira kuita ini ndapiwa because yauya kwandiri not to you and iwe kwaunondogara newo pasi ndichiti Sparks it's my job me myself versus the prophet here. Okay, my next question will be prophet. Then how are you safe then when we compare biblical prophets and their work? It's clear kuti vaitumwa kuchurch yanga yagara iriko vanga vasina maybe probably madenominations avano leader the word of God vaitopiwa shoko raMwari wonopa chechi. Kana muri muNew Testament uno kuti chechi yanga ine maapostles ndo vakanga vane chechi, then maprophets otumwa neshoko. Maapostles but ndo ari responsible with this church. Kana dziri nyaya dzetithe kana dziri nyaya dzemaofferings and we see kuti zvaiva through the apostles. Ukaverenga Acts chapter 4 inoti zvinhu zvaiswa pamakumbo apostora. Maapostора akanga apoinda 7 madeacons varume vakanga vazere nemuya vonzi nga vachidistributa zviri equally to those who were working for the Lord also kunherera neshirikadzi. So evangelist, with all due respect ndikuona nge makudoctrinal and chi Prophet question origin. So question yangu ndeyekuti ndikubvunza question kuti now we see modern prophets that we have including you amongst them. You have specific churches that you are leading as prophets. Amatotanga imimi. Why is that change? All right. Kuti Zvatukuita panapa tikukombeya vaMnangagwa navaMugabe. It's not fair. Nguva yavaMugabe yanga iri movement yeanonzi mafounding fathers. Vaifana kunge vatori strict vachiprotecta kumirira Zimbabwe nekuisa hunhu hwemaZimbabweans hauwaoneka nagay murodhi muzungu manguva yavaMugabe. Ende kana wanga usiri mbavha hakuna munhu aibudirira because kwanga kusina empowerment. Because the founding father vaigona kutuka Blair kana Bush because vakumirira Zimbabwe. vaMnangagwa comes into place vari kufanira kuenda reconcile with those countries but dzichiziva kuti Zimbabwe haisi kutamba nayo. And vaMnangagwa hakusi kuti vari kuti tiri kuchinja zvakataurwa namukuru. Vari kuti you now know history independent country tiri nyika yafanana nenyu but tine business, we are open for business, uyai vakudai so. Right now ukatarisa vapana vane 22 years vana comic past vari kuempower ukunzwera vanhu vaita mamiliyoni paera yavaMnangagwa vakawanda including inini. Why? Because kusiyana kwemapositions though vese ari mafathers. Saka point yatira ndeyongoti Moses aitsvaka tsvimbo. Baba mukadi kuti muzoti maprofits amazuva ano ane tsvimbo hazvimake sense. Moses aipatsanura Red Sea ofamba netsoka for months. Ini ndongorwa first class ndobudira kuseri
zvinhu zvatosiyana. Saka pane anonzi maprophetic evangelist. Is a prophetic person who is an evangelist, or is a prophet with the grace of an evangelist. Muprofita ari kuprofita achita zvechiprofita, but anobuda achino evangelize. Kune ma-prophetic pastors ekuti is a prophet but he has a grace to pastor a church. Kune ma-prophetic apostles ekuti is a prophet but is the apostolic to start a church. Shiri haibhuruke nebapiro 1, shiri inobhuruka nemabapiro 2 kuti balance. So you would find kuti mukatarisa Peter, the first week he started with was not apostolic, was evangelical. Acts chapter number 2, akaparidza akawina masos for 3,000 people, basa revavhangeri. But it was an evangelical wing to balance the church planting of an apostle, the apostolic he carries. Mukatarisa Paul did the same. He started with soul winning, moving with the signs, wonders, and miracles of the office of an evangelist, yet he is called to be an apostle. Saka kune ma prophetic evangelist ku Zimbabwe. Kozoita ma prophetic pastor, naso ziyari kwere ma pastors ma. But because it ma prophetic apostles, zvinhu zvinosiyana. Yes. Then kozongoitawo venzara, ekuti vanhu vakaona kuti chechi ine mari. Mavhangeri, mapasta akanoplanta, maprofets acho akanoplanta, ninye unozonoti handakato chechi yangu ndoita se ndendine mari. Zvinhu zvinosiyana. But there is a calling where you can actually plant a church while you're a teacher. You can plant a church while you're an evangelist. You can plant a church while you're a pastor or a prophet. Zvinhu zvinosiyana. But ukanyanya kutarisa muri kuti machechi aya amukuti machechi iristration jet, ma-ministries, there are no churches. Okay, andinoda kubvunza mubvunzo wopedzisira ndichida kuti prophet maybe vagone kutipa distinction. Yeah, Matthew 24 verse 24, Jesu anoti nekuti kuchamuka vana Kristu venhema nevaprofita vazhinji venhema vachaita zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa. I'm coming to issue of miracles. Zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kana zvibvi kuti kana zvivira vatsautse navasanangurwawo. So there's a verse iri kuti in these last days we're going to see false Christ, claim what I'm Christ, false prophets. Vachaita zviratidzo zvizhinji zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvibvira vatsautse even the elected. That's how powerful. Well, the demarcation between the false prophets and the real prophets, you can simply see them by who are they leading people to. If someone leads people to himself, you have to put a question mark. But if someone leads people to Jesus, anakamona Satana anotungamidza vanhu kuna Jesu. Asandakambona varoi vanotungamidza vanhu kuna Jesu. Asandakambona ma-false prophets acha anotungamidza vanhu kuna Jesu. A person that leads people into Jesus Christ, it's a sign of a true prophet. But doesn't mean that everyone who does that is a true prophet. Vamwe ma-fake vanenge vachitongozviitira kuti variwe big, they sound like a true prophet, but they are not true prophets. Vanhu vanenge vachingotsvagonya, vanoziva mawords ekushandisa, vanoteerera ma-true prophets and they copy, they duplicate and stuff. So the greatest way of knowing this person is full of Jesus or he is prophesying from Jesus Christ is for you personally to have a relationship with God, so that when he or even before he starts prophesying, there is a conviction, there is a confirmation from the Holy Spirit that is in you, that is confirming with the Holy Spirit in the prophet. The Bible says that they looked at Jesus achibudisa demon wakati Beelzebub, and the prince of all demon mono. But how can you mistaken Jesus for a demon? It simply means that they had no discernment of spirit. They were lacking the gift of the Holy Spirit. Vanga vasina mweya, because mweya zvinoda munhu ane mweya kuti aziye. Azviite kuti titi Oriano auya apa achijaja kuti prophet passion mumuprofita here, kana kuti haasi, azvimeke sense. Tinoda munhu akazarwa namweya mutsvene kuti abate munhu ane mweya mutsvene, imagneti dzasangana. Saka kana iwe usiri kunamata usina umwari hazvibude. Kokoridza madhimoni kuri pa2. Kune inonzi demon casting, kozoita inonzi deliverance. Yeah, inonzi deliverance anditi.
pane inonzi demon casting kune inonzi deliverance handiti inonzi demon casting ndo yedu yekuti fire moto buda uende buda uende handiti deliverance ndeyekuti parowa shoko paipa pane madhimoni anotobuda muvanhu it's part of deliverance kuparidzwa kweshoko kune shoko rekutoti munhu angane mwoyo kuba wabuda achatoba nekuti shoko rapinda maari saka kuno vanobudiswa by fire by thunder buda uende demon casting ndiwaniyo vanogona vasingete iyoyo then kune inozonzi deliverance kozete inozonzi sustaining iyoakasanganaongosina madhimoni aunogona kuconfirma kuti muvhangeri kama madhimoni akaenda ndaiva ndozviri kutaura handisi kuramba but makamona semadhimoni ndopatvarimudzoke zvinyowani but basa remavhangeri according to the fivefold ministry mavhangeri ndo anofanira kubudisa madhimoni kuti isusu evangelist kana vari mumweya vanotobata kuti mweya wasatani uyo mweya wamwari uyu mweya wemunhu uri kushanda apa vanotozviutenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko